Wabva kupi? Shamba. Shamba kupi? Gold mine. Ha? Gold mine. Gold mine. Chama. Kwanza kutoka. Uri uri. Eh? Unge Kupokana. unogara kupi? Tiparari. Kupokana zvokuti uri. Une varume vangani? Tiparari une varume vangani? Vakawanda. Akaita nyaya iyi. Anopinza pano pangu. Chama, zvataura kufunga here? Wati uri. Uchitaura nyaya yako manje kingdom. Uyo akauya achiti kwandiri hanzi ndakarara naye ndakamubreaka virginity. Ndo nyaya yakawira kwandiri. Hanzi Hanzi ndakarara naye ndakamubreaka virginity. Saka iwe kuti chii? Kwamukuwana. Wakamana zizino. Ah, uyo ndakarara naye. Wakarara naye. Handina. But haana kuti anyanye kurara newe. Ati anyanye kurara newe. Aiwa, ati ati haashandii. Ndozvataura kuti. Iwe ndozvawakufunga. Iwe watoona kuti akukunyepera. Kuti chii asi? Eh, anonyepa nokuti paakauya kuti tizosvike kuno Eh. akauya nenyaya yekuti hanzi ini ndakarara naye ndikamubreaka virginity. Iwe ndakubvunza iwewe kuti tiparari mune varume vangani? Vakawandisa. Vakawandisa. Uyu wakambonzwa anopenga? Ndobva apenga manje. Pavarume vese vari kutiparari apenga manje. Ndobva anongedza iwewe. Ndozvatovapo. Ngatotanga tambomutesta brain. Saka isu chatakuda manje. Wauya nani mwana? Wauya namama. Mama uyai mutibatsire kuti musikana akambosangana nedambudziko here remunyika raakungofamba achipuma puma vanhu vasina mhosva. Aiwa, haana dambudziko rechi. Mati mati. Haana dambudziko. Waya naniwe. Waya naniwe. Eh? Nani? Uyani ukama na mama wako. Pane nyaya iriita pano. Ikundiramba kundiita. Aina kadhati kaina kuda. Aina tembo kana pane nyaya. Apo pakundirambira. Uyu musikana ati chii? Ati uyu akundiramba kuti handizive. Saka mhosva iri pano. Ndomubvunzo wangu. Pakudanana kwavo. Hamusima makukwira dare. Uyu musikana akwira dare rake. Anoda kuti chii? Iramba uri asesi usapinde munyaya mano. Pane zvekuleka panyaya. Chii? Because inini ka ndakarambwa nemusikana kana mukomana wangu akandiramba. Ndikamukwira haisi mhosva. Ini kwandiri haisi mhosva. Nekuti mukomana wangu andiramba. Kana musikana wangu andiramba. Ingave mhosva. Haisi mhosva. Inini nemukomana uyu taidanana akasvika Ah, ah. Ndipe nyaya yako. panyaya. Usatsanangure. Awirire kudare mwana wangu. Akandibreaka virgin ndaenda kobhadhara kurundiramba. Akakumanikidza kurara newe. Eh, akandimanikidza. Inyaya yandichekera. Ngatove vatongi. Tembo, ngatove vatongi. Uyu mwana kana akutaura kesi yake. Handizivi kuti kumupa mazwi here. But kwandiri haina kundijekera. Kubreka virginity problem here. Eh? Kunani? Vaidanana vana. Ngaataure nyaya yake sezvairi. Tinzwisise. Ini ndinoda kubatsira but hakusi kugona kutsanangura. Because ndiri kufungidzira kuti nini ka. Pane tit for tat. I cannot lose you. Nokuti ndinokuda. Izvozvo Ini manje. ndaida kudzokera kumusikana futi. Ndoda kunzwa kuti iwe wakaenda kumba kwemukomana uchibva kumba kwenyu. Ndakaenda kunze andibreaka virgin. Ndatonzi nevabereki vangu enda kumukomana iye. Saka aifanirwa kukwira dare pakati pako iwewe nababa ndiani? Sinzi nyaya wakaisa kuvapi? Nyaya yamuvabereki ka. Vabereki vaziva. Vabereki vaziva kuti mwana wedu akanganiswa naangana. Pautu hwenyu aifanira kukwira dare ndiani? Vabereki. Vabereki. Eh. Iwe wazokwira sei? Wakuzvita mubereki. Aiyo. Ndaenda vabereki wacho. Rega ndikubatsire sisi. Kana ndiri kukupa mombe, ndoda kuti mubereki wako baba vauya. Kana ndiri kukupa. Asi nyaya yake, inini nyaya yakaita zvekusinza. Ndosaka wanga uchishaya kuti tipe nyaya. Hauite kapiri zvekuti ndatini hapana match up match inyaya hapana. Tim. But anyway, yo akandisikana wangu. Eh? Nguva yakareba sei? Mwedzi. Nezvemwedzi naizvozvo sisi. Akuda kuti akubhadhare usikana hwako hwakatambisa ndizvozvo. Ndizvozvo. Iwe unorara naye. Tori virgin. Eh? Aiwa kana adaro unomusekera. Ndiyewo kana usiriwo ndizvozvo. Iye ndiye. Ine handisa kuti tisvike pakuti ngatitarisane. Because right yake. Asi kana ada kusunungura munyaya ngaandiwa rume yake andotarisa. Eh? Wakasununguka? Azvangu Sikana. Ada kutariswa. Nangani? Kawani. Awani. Kumba kupi? Akauya nemota. Kaya nemota kupi? Kumaini. Maini kupi? Shamba. Right, nobhaita sei? Ndopa akabva andibreaka virgin. Pai. Takura. Mota. Eh. Mumota. Eh. Kaya makaita izvi newewe. Eh. Makaita sei? Ai, anopa Tsanangura kupika mota. tsanangura makaita sei? Isu toda kuziva chokwadi makaita sei? Akabva neni kumba kwedu. Eh. Tikaenda kwaakapakira mota yake. Kuti munoma reduce. Pauri mautaura sezvazviri. Eh, Vanopakira mota kusaidi kuchikoro secondary. Secondary shamba. Eh. Ndobva asvika bva paka mota yake. Inini handitori pafoni, ndinotori paWhatsApp. Vanditi unza foni iyoyo. Kana muturi kuda yeye. Zvikanzi unza foni iyoyo. Ndobva ati huya kuno. Anga anobva mashure. Bva ndaenda kwaanga ari kuya. na mota yakaita sei? Anga nehonda futi. Ndobva ndabva nditi inoda mari yangu. Because Saturday achinanga ati kwanzi ndikuya ikoko. Ndobva ndamuti chi handisi kuda usauye. Zvikanzi inini manje ini ndabhadhara munhu chi ndabhadhara munhu mari yangu kudhara. Saka ndinoda mari yangu kwauri. Munhu weshe. Munhu ane kahonda fiti kake kaanokumbira kahonda fiti kacho. Ndobva akuya nekahonda fiti kaye. Ndobva ndamuti uda mari yangu uda mari yei. Mawagara paipa. Ndakagara mumota imomo. Front seat. Eh, pamutanga ndiri front seat. Kunyaya yakazoitira Yakazoitira mumota imomo. pai. Back. Back wakasumuka sei uchiziva maintentions ake? Hausi mwana mudiki kai? Une makore mangani? Ndine 21. Wakasumuka sei uchida back seat uchiziva maintentions emunhu? Kuti intention yake yanga iri kurara newe, wakazoita back seat. Akati uya kuno titaure nyaya yedu. But kai intention yangu wanayo musoro. Kana iwe uri musikana iwe, wakanga wakutoziva zvanoda kuita kwauri. Aiwa. Because back seat hakungoendwa kamutemo. Unongowachisadza, woziva back seat. Aiko wakatamba no. Pamusoro pepairi ndakupindura mwana wangu wepaatauri umhandara tese anonzi mukadzi wese akatakura umhandara zvataurwa nachifu kuti hausi kugona kutaura uyo ari kunyebawo kuti achiri mukomana kunyema asi iwewe nyaya yako uri kuirasa pakuti umhandara haubve kawanda haubve kamwe chete umhandara mhandara chete haubve mhandara kachi kawanda iwe wataura kuti wakara nemukomana kawanda kuti munhu kana ukangunyeba kana chiri chokwadi umhandara haubve kawanda mwana ameno kana ndichinyeba madzimai Amai pamwe ane mugoti. Ndangona chitiro nyaya iyi yakaitikira mumota. Ende Teererai. uyu anga akagara kuback seat ndizvo. Ko anga achidhiraivha motikari ndiani? Uyu akatosunga paidhiraivha mota akaenda kuback seat uyu asati ndakagara ndakagara ndine foni yangu. Wandobva azokushedza. Right. Saka akubreaka virginity ipapo ipapo. Ipapo. Eh? Ndopakandibvisa ipapo. Asi iwewe muzukuru ndouna munhu munhu anonyepa zvekuti iwewe wakagara musiti uye asiya steering aenda kubheki okuti uya kuno iwe uchiziva kuti rizei rinoruma iwe ukuda uende ikoko hamuna kutanga zuva iro kuda kutambisa dare. Uya next time ukuona mfana tarisa musikana ane makore mangani? Ane makore mangani? Eh? 22. Your face is very innocent. But varume handingati innocent. Muisirei mombe dzake mbiri mfana. Ndatsvaka mhosva yake ka. Nhasi ndikuona makezi acho akawanda. Ane kaku une kakubika kaunako mukati menyaya yako. Amai nditenderei. Ndikupai mombe mbiri. Ane kakunyepa kari mukati menyaya yake. Haana confidence mwana wenyu. Maona makisi ese ataita evana vese vabva muno. Uyu haana confidence. Chandaona ndechekuti uyu haana kubviswa neuyu mwana. Asi uyu akarara nauyu. Kunyeba? Aiwa ndiye akandibvisa. Ai. Makaita sei? Chii chamakaita? Patakatesta. Ini ndakazoona nechipedha ndandakapfeka anga rine ropa nezvimwe zvinobuda kuita. Pamusoro pedi waipfekerei? Wairwara here? Ndanga ndabva kuchechi. Aiwa pedi waipfekerei? Kuchechi ka iwe musikana zvako. Pedi. Mawatopinda kapopedi waipfekerei pedi? Nzeve, nzeve. Amai kabvumba makandirivhese zvakawanda. Regai ndingotiwo mufana. Uyu musikana uyu unomuda? Eva usiku. Kasiyana usiyana mombe dzako mbiri. Unless unoda une uchitinine mambo zvichoda kutariswa. Eh? Iwe mukomana uyu angasapera kozi. Anga asina. Enda unotariswa. Akanga akapfeka kondomu. Akanga asina break. Asi saka asi kana anga asina kupfeka kondomu. Chimbonosainira mombe dzako ozoita zvauda kuita. Tokumirira tokunodzoka uchitariswa. Aenda. Ise 250 pamombe. Ndokumbira. Una sabhuku here muno? Sabhuku aenda? Sabhuku Makoni uyai. Asi, itendei mugara. Ndozomuzuda yukomana iyi. Iwe mfana unochishodzwa here? Iwe mfana. Handina kachecheudzwa. Ese mupembera abude. Eh, unochishodzwa here? Zvekuti zvezoitwa vanhu izvi. Kudhara ziyani. Amakonjo. Ai, it's okay, I'm in good. Toshiba naAmakonde ende naye kumotors. Isimuka mwana mudapedza. Ndati mombe mbiri 250 pamombe. Tikambata nemota two months time anenge abhadhara masuwa amai. Kasi akunotariswa. Mune muno murume amawai naye. Musikana. Aripo. Musikana ugoti manje. Sabu, sumukai. Sabu Makoni, sumukai. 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 Toshibaro. Yakati chokwadi chokwadi. Masumuka. Masumuka. Enda unokubura chokwadi chinja manje. Taura yangu. Ini ndanzi ari kenge ari right. Ari right. Asi haana chakaitwa. Haana chakaitwa. Mukomana. Iye mukomana. Ndozvaoniwawo inini ndabva ini. Akaitwa hapoe asi tsinga yepasi yakabata. Ai, nditani tsinga iri right. Tsinga iri. Bvisai mombe mbiri. Ai, ai, mhosva yangu amai. Taurai. Vakaenda nemwana kumba kwaamai kwaabiyana, taenda nemwana mutokamva kuti huyai muzi. Vakanditi vane nhau yavakatsanangura pamusoro pemwana wavo, vachitaura kuti mwana wangu inini akarwa nemagetsi. Saka kurova kwakaita nemagetsi, haa, mwana wangu inini akatokanganisika zvakanyanya. Amai, ndinobatsirei. Vakataura kuti Mirai. akatombotizirwa nemumwe mukadzi futi. Saka nhasi uno manje zvozi asi achiri mukomana, iye akambotizwa rimwe mukadzi akaenda. Manzwera maenda kubatsira uyo anogona kunge akatizirwa nemumwe mukadzi, asi mukadzi wacho ari mukadzi. Asi mwana wenyu ataura kuti uyu ndiye akanditanga. Mapaona? Kana vari vese Handambokudzai kuti mwana wenyu ndiataure chokwadi kuti ndakararwa, asi inini ndakamborara. Uyu musikana uyu, amai, dati ndikuda akatambisina nguva akarara nene, ndakandimubhadhara. Kana muda kuti inini ndi mukomana uyu ndimubhadharise, ndimubhadharise nekuti akarara nemwana uyu, but mwana uyu haasi musikana. Imimi ndimukutaura daro, uyu haasi musikana. Mamusikazisiwa, mamusikazisiwa. Kana uyu akarara nemusikana uyu, ndo nyaya mungataure nezvayo, but haisiyo nyaya yauya mudare. Inini handitoda kudimudzanya mufana. Yaburitsa mbowa, handina kubudisa. Iwewe uda kubhadharwa nokuti akarara newe. Zvawanyepa kuti akanga ari virgin, handiwo sisi wanga uchishaya nyaya. Ende musamonaka nzvimbo yekabushu, musafunga kwamambo kungobhadharwa, hakusi kungobhadharwa, zvakaoma. Akarwa nemagetsi kasi haana kufa. Handisi kuona paakatsva. Munhu wese ini akatomborwawo nemagetsi. Amai, ndakubvunza yekuti akatadzirwa pakati pemusikana iye nomubereki. Akati mubereki, dai nhasi ndimi mamukagarapo uchitaura nyaya utadzirwa kumwana wenyu. Ipapo papotseka nokuti nyaya iyi haisi yakapi. Tatongobvira kumashure kweso kana takatobva kwasabhuku, ndovati ndisvike. Sabhuku wenyu akutadza kuita nyaya. Akurasisai. Akurasisai. Inini mafungiro angu ndekuti sabhuku namufana wira maonero angu ini. Dai mo hamutongi nyaya, pane nyaya here? Nyaya yamambo yabvira kare ichiedza kuitsvaga, ndichiishaya. Uyu dai anga achiuya achiti zvinhu anoda madamages ekuti zvo akarara naye uyu, tingadai tagona kuwana hwema hwetsoro. Asi kuuya mudare achitizvo ndakabviswa umhandara nouyu mumotokari, motokari achinge pabva umhandara mumotokari macho musiti kunotozotsvagwa mvura yekutozodikira yozosuka imomoyo. Saka akadai achitozi akazochera mvura yechikusuka masititi, paine umbowo hwekusuka masititi wake. Saka akadai ataura dare zvakanaka, nyaya yake yanga yakatambanuka. Uyezve kana ichinge vanhu vaakuenda panyaya dzemamwe, handisati ndaona mukadzi anoenda panyaya yekubonde akubackseat aine pad. Pad rinenge rabviswa, ende pad rabviswa harichadzokera futi kuti rishande rapera basa. Handisiri ndavhara nyaya. Havashande muno ava, ndikuti mofa vanoshanda rimwe basa. Ndafara ngo ndaona uri kuona kuti mokutaurei mufana wangu. Apo ndakumbokubata kuti usazorara nasikana vese, but handina mombe yandokuti ndokupirei, ndomupirei. Amai, kwirei dare renyu. Iwe ushamari, nyaya yako hapana. Amai, kwirei dare. Ai, ndikutoshaya, ndikuzvishaya. Mistake yamaita. Amai, uyai apa. Handichada kuonai muno mudare. Ndomukwirei, ndakutongonzwawo tsitsi. Chibaba. Shamari, kana ndiri kuchaja kana mombe mbiri dzacho kana makadziwana kuti hamakwira dare. Amai, mombe mbiri kuna mwana ivirgin. Amabo. Andilo ivirgin. Nyaya yandingatotaura ndekuti aita musikazwa nemwana wenyu. Uyo mwana ari kudzorera kuti mukomana anomuda stereki. Handiri kufungidzira kuti mukomana ari kuramba mukomana. Ndozvo zvandiri kufungidzira ini. Kuti achada mukomana uyo ari kuti ndingaramba ngechituko chake. Ini namai ndiri kungomupa mombe hwani handisi kuziva ndeyei. Ndiri kutodzungaira kuti ndeyei. Uyo haana kura uyu mukomana uyu haana kurara nemwana wenyu. Uri kutambisa nguva musikana. Wanditi wanga uri virgin saka haana kurara newe because mukomana ivirgin. Mavirgin mairi shuwa mungabanda nevese mushaya wanosara asina injari. Maiva kuita mainjari vese. Zvinoita here? Sisi, enda nokumbira regerero amai vako. Ndati ndikumbira amai vako. Uyu mwana kana ari virgin, amai imimi ngatitaure izvi. Zvokwadi, mavirgin mairi asangana. Ukungei chimboonewo picha kuti umirira zvamambo. Dai wenyu mukomana muonekwa akakwana. Ndapedza amai, endai kumba ndakugarisai kuti hapana ndokubhadharai. Marwadziwa? Ngavakwire dare.